tusone so bhutsi papa panzvananzwe uya usone bhutsu iyi kudai o handobonona kuti munhu wese zvakatomangirawo wakomana but madzvangu zvinenge zvakanyanya nani arotokwanisa kuya achiisiya achinamisa kuenini munhu anona mabhutsu anofamba asina bhutsu nhamo yacho ikai kuna nhamo yakadai mani apa chinyika chacho chakaora dzinenge dzichiputirana chawi nhamo dzacho one kusonana so one after the other apa ndine nzara nilambile apa vamwe varikudya sadza nemazondo mundege vamwe varikudya sadza nemazondo mundege apa inini nditori panapa simba racho rekusakana mutsundo mubhutsu riri kutobva pasadza nemajuru anedove andadya man live inombonaka ngavarekere kutidaro man apa maiboi vanongotaura rabha nepasaidi he baba john vepa next door vanosota he vanosota ngavauye ngavauye vazvisote apo mufano wangu kumusha wokutsiki tichingopainirana nhamo dzajanzi he arumwa nechikirimbani achiteya makonzo nembeva nai mudhara unoziva vanhu vari pamahwani kujamani uri kubva kupi uri kubva kupi ndiwo munhu ari pamahwani uri tsvakiko uchikwe nei urungu unongoinda uchingoda ngomiramira uchiteeranyadzevamwe vanhu so ndikutambura but watonifilisa aya kunoita makuhu echikadzi kudaro manuuri kutsvagei mumangoandiwoya uchichema panapa aiwa kandipa ofisi pangu kapabasa pangu kandipa ndinoshanda muti wakwe anga achichema ndiani skuzapa anga achichema ndiani.